isu twamboshaura kuti no ava vakomana vemachakazunguditi handiti ngavarege kuita spidi kuti kana chinhu chikatanga ndechedu chinhu chikatanga chinobva chanzi ndechedu chinhu chikatanga zvinobva zvaita sokunge chavakuenda kuita misa vakuenda kuita maindi zvinobva zvaita sokunge vapuma zimari kana kuti vakuita kupfudzura kutuka vanhu kusabvura kudindiko. Revolution haidi izvozvo. Revolution inoda kubata vanhu, shoko rokubatanidza vanhu, noti izvi mashoko amunenge muchitaura aya kuti gore regudo visi politics dzenyu idzi dzakaoma idzi tina mai manje ndoti chenga vacho kuda vanhu vemuZimbabwe kuti vabatsire kumurwira imimi modaidzira gore regudo vanhu vari kugara nazvo nyika yese uchidzimba muta politics dzokufima politics dzinobhowa vanhu poza ukamu kuti munoziva vanhu vari kusaba zvimwe ivo zvine tarisai nyika yatotorwa saruwaka yetera saruwaka tariswa vanhu vese vari kutera saruwaka akatendwa vanhu nemabuchicha kuda mari dzakabviswa dzakaenda dzakashandi nyoka yamabhuna ari pina saruwaka unorwira Zimbabwe yega here unoita simba rinodarika ragesa here saruwaka kana simba rinodarika rachiwenga akataura kuti tererai saruwaka ndiani machano saruwaka autori nezviporwa zvake isusu vamwe hatitomuteereri nasaruwaka wacho kana kutomutedza tomutedzi izvo unokosha kuchannel kwake iko kwete kuchannel kuti kwai vanhu vese teererai ningiri inondetsa kuti vana Chiwenga ndivo vakakonzesa situation yenyika ino zvanzi teererai vachiwenga vana saruwaka ndivo vane channel vane zvavakanga vachiita pana nyoka yemabhunu vachikonzeresa zvakawanda wanda vakaita chitsotsi chavakaita vakatukana nana mudzingwa achitaura ari mubhawa saruwaka akatombobuda akabata koti redoro achiti ndiri kutomwa doro ndiri kubhawa vana mudzingwa vachitaura vari kunhingiwa vakapedza vakatukana nana saruwaka vakafumura iye mudzingwa ndiyo kufumura kutiudza maningiri mastorisi asaruwaka achipindurawo zvaanda maaudio mamwe achitendera achisekoleta nhasvo nomopedza vanhiva ndo vanonzi uyai mutungamiri waine vanhiva vademonstration. Tisi kuramba kuti vanhu havasi kutambudzika, tisi kuramba kuti tinoda kusunungura nyika, but don't force vanhu vane zvigamba mani. Iko zvinezvi vana saruwaka vacho ndo vakanyudza nyoka yemabhunu. Iko zvinezvi ndo vakunyudzisa vanhu futi kuZimbabwe. Ndo vanyudzisa vanhu ipapa vane matrike vanoita vana saruwaka vane chitsotsi chavo ichi. 2 minutes mudzingwa abva kutaura apa ari kupina suno chii chaitika manje. Munopaparika wakomana imi kupapa imi chinhu chachisi chiende chana gesa ichi. But imi munobva matoka muno haicheka zvinhu. Ndo dambudziko riripo saruwaka uno haicheka zvinhu. Amuzivi kuti zvinhu zvinodhakwa nenyaya yekuti mukatanga kutaura zvisina nebasa rese. Tinofanira kumira tichisapotana masikati ese tichisapota vana saruwaka ini. Chisapota chikudziridza upedza kuti kwaimisa teerera vana vechirungure vana vetarita saruwaka akagadzwa nani neZimbabwe saruwaka wacho kuti ndiye achanga ari munhu ari kutungamira demonstration. Asi zvinogadzirwa murima. Asi Geza akataura akanominata saruwaka kana Chiwenga. Vatoroboti Chiwenga pamwe ndiye akanominata Traore. Kumana imi nyaya dzekuda mari dzinokunetsai. Munouraya revolution nezvinhu zvisina nebasa demonstration. Makauraya program yanyoka yemabhunu mukaramwidzana saruwaka akanovhura chichannel chake uko. Ichi chikasara china naningirikini mukatsvagana mega pachitsotsi chenyiko machannel ikoko. Mabatana manje mazara futi kuchannel akuita zvinhu zvamakuita zvinhu mukuita mahumbwa muri kuita muchitadza kuwirana nevanhu kupisana vanhu mutora zvinhu zvinokanganisa vanhu. Umwe ari kuti pamberi negudo, umwe ari kuti teerera saruwaka, umwe ari kuti chakati. Iwe vanhu vakavhura machannel avo. Vamwe vanhu vema-political party akasiyana siyana. Vamwe ndokwana Madhuku, vamwe ndokwana Chabangu, vamwe ndokwana Monzora. Vamwe tiri vanhu vachamisa. Haugoni kuti misa isusu kutirike kubatana nevamwe kuita zvimwe nevamwe nekuda kuti hatisi vanhu veZANU-PF. The moment yaunomisa vana baba chinogureka, vatovhiringidza zvinhu zvakawanda sereki. Munofurirwa kumana muchitaura kuti mune support yakawandisa sereki. Isusu tisi tine support because tisi tiri kumashi, tisi tiri kuopposition. Tisi tine vanhu paground. Zvokuti vanhu vazara muchannel vanhu vadini hazviri kuti muri kusapotwa but tave zvinhu zvinobatanidza vanhu zvinoita kuti polling iende kumberi mani. Enda hatife takarega kutaura chokwadi mukwa ndinotya ndingatyani yandinotya. Iwewe neni tese tiri kutotyawo munhu akagwawo zvaari kuita mushishidziro umwe munhu kufundira tivhunduka vanhu izvo. Chokwadi chiripo ndechekuti ndakataura vakomana vatambopinda mune chimwe chigurupu chimwe chavakambotisa. Vana totya vana Geza Junior. Munobva mataura ngenyika rusunungura mangwana vakomana ndo zvamunonetsera ivi. Kuita sokuti nyika yacho mateisunungura kuita sokuti chinhu matauriro aitwa na mudzingwa anotaridza kuti zvinopa simba vana saruwaka kuti vakepche demonstration vazomira vari divi rimwe chete side rimwe chete vanogona kuzomira vadivirana Chiwenga
wopandukira chamisa. Ndozvazvinoreva kana kuti zvinopa simba rokuti vanhu vahaichekwe kudhonza vanhu kuwagwina kuwaisa kuungirikini siriyo because vanenge vane masimba asiriwo ivo havana kugadzwa. Kune rimwe divi vanenge vachinotendwa nananhingirikini kuti masenza vakomana. Saka zvinhu zvinonetsa vakomana even vanasaruwaka chinhu chese chinotungamirwa nanasaruwaka chinopedzisira chasungisa vanhu, chinopedzisira chakuwadzisa vanhu. Hapana chinhu chiri kuzonyatsobudirira chine musoro changa chapindirwa nanasaruwaka because vagara vari mabhogas, vari madictatorship kudhara, vagara vari vanhu vanovhima mupolitics, vanotsvaga mari because politics dzavatenderera varume ava, mapolitics ava manhinga vatendera akawanda kubva sinzi watsvangira ivabva pavakanga vari kuMDC. Haikona kufosa vanhu kuteerera Saruwaka. Vanhu mumwe nomumwe ari kurima ground rokugadzira. Kana Saruwaka ari right vanhu vanongomuteerera, kana uyo ari right vanhu vanongopati soro tiri kuteera Geza, speech yaGeza ne tiri kuteedzera leader Geza. Anoti kuti tosiswa zvokuti nengerikina kuti kwanzi chichi. Shoma munhu unototaura kuti ngawakadhaka umwe wakamwa doro pachannel kuti kwai musateerera nengerikini. Akutaura kuti ichi munhu chamunotuma ichi chinotokanganisa zvakawanda chaizvo. Ngada kuti kukwidza kutienzanisa namudzingwa zera rangu rine nini kuda mvura idzodzidzi pwere iyoyi mudzingwa utomisidzana neni. Nonsense man. Isusu tiri kuti ngatibatanidzei, tibatanidze nyika masikati ese tasura tichitaura zvakanaka naka. Musateerera umwe wamachannel. Nyika yacho nokutorwa isati yatorwa nokurwa kwacho tinoda kutorwa tese pamwe chete vachinogure vanhu vanovateerera. Traora vanhu vanovateerera, Saruwaka vanhu vanomuteerera, Stola vanhu vanomuteerera. Uye ndingi wese tikabatanidza vanhu ivavo vese pamavoices edu tiri pamwe chete toita chinhu one. Hakuna kuti takurwira kudya kana kuti pane zvinhu zvatapromiswa kana kuti vanana chinogure vakazowanda tinozotadza kuguta kana kuti akatwara kuti torera simba atutora simba ripi. Revolution haina muridzi kai. Demonstration ine varidzi vana Chiwenga nevamwe vatungamiri vari mberi ikoko. Hakuona kuti vanhu tega paground panapa tinotanga kuningirikina. Zvinodzosera vanhu kumashure. 2 minutes mudzingwa abva kutaura vanhu vasungwa mutaundi. Bhururu wangu mapengo. Iko zvinezvi ngaita samanje vana Saruwaka vaya vasogoni kuchimirira munhu manje kana uchisungumira munhu. Haida kana atori munhu wawo kana kuti mapengo acho nangava. Haikona kana ari munhu opposite. ZANU-PF haimiriri ba inosiya zvakadaro. Vana madzibaba eshanduka vakasungwa vanhu. Vakapisirwa dzimba vakaitwa sei, vakambunyikidzwa vanhu vaya vakasungwa, vanhu vopopo vaya vakasungwa. Pana kana chakamboitwa nana Saruwaka. Vakapesera vatonyura vatohwanda. Ezero demonstration ichitungamirwa nevakomana ava. Hamubudisi vanhu muZimbabwe vakomana. Vanhu vamuri kutungamidza ava vanhu havavimbi navo. Ende vanhu havana chokwadi, ende vanhu havasi kufara navo. Vanhu vamuri kutungamidza ava nehistory dzavari kuzikana nadzo vana Saruwaka ava. Vanhu vakangwara kupfuura isusu vakomana. Chokwadi chiri paground. Revolution ngaitungamirwe navanhu uye ngaiendi vana vaBageza ngavamire nemunhu ari kudiwa nevanhu. Vari kusiya munhu ari kudiwa nevanhu. G40 yavanowirana naye yacho nayo ndio iri kuwanyudza futi, ndio iri kuenda kunovatengesa kuna iti. Vana Jonathan Moyo autofurira na iti. Because vanoziva kuti Chiwenga ndiye akaita kuti vatize munyika. Iwo nyebera ngevari kudiwa neG40 anakasukuira na Jonathan Moyo. Drama rega rikuitwa neZANU-PF. Mahombo ega. Ivo vagezawo futiwo zvavakaronga vachigadzirira izvi. Isu tiri kufungidzira kuti zvese zvinhu zvakakwana because demonstration haisi ingabvisa iti. Demonstration ndeyekukushidzira nekukonzeresa kuti dzimwe nyika dzione kuti vanhu vapopota vapinda mustreet. But chokwadi chiripo demonstration inoda kutsigirwa nemilitary zvakaitwa 2017. Nokuti vanageza vanhu vasungwa vobva vati si kana kuti vanhu vasungwa kuti kana varwiswa iko zvino vanhu vapinda zvinonyadzisa maningi, zvinopesa zvapedza simba vana veZimbabwe. Military yaifana kuti iende kunonunura vana Saruwaka security. Kana chito chitangira papo kuchichacho tangira papo.